Saka ndoenda kupindi ndiri kumurwarisa. Maiwe ndakabva mari mumusha mavo. Saka ndoita sei ndoendepi? Ndodiko veduwe ndipei mukadzi. Muri kungondishungurudza nemvura isi. Yowe mupostori. Yowe maiwe wandipisa. Wandibaya kunopisa iwewe. Munditarisa kudya nyama yangu. Muri kunditarisa kudya ndandida kuita. Yowe wandibaya. Ndoita sei? Isi handienze. Aiwa uya uchadya uyu. Wanditadzisa kudya nyama. Maiwe wanditadzisa kudya nyama. Yowe ndonodya. Zvakakumwe. Vachitaurira nendimukadzi chete. Ukandipa mukadzi zvatopera shamwari. Zvatopera. Inini ndikupe mukadzi. Anobva atopora anosimba nhasi chaiye. Inini ndikupe mukadzi. Aiwa ndiwe uri kundidzinga ka. Uri kutarisa kuita zvandikuita mukadzi wangu uyu ndewangu uyu. Ndakamupiwa nababa vake. Ndikotengerawo mari mushama wakaitawo zvavakaita. Wakatorwa kupi iwewe? Ndakatorwa mumaini mavaishanda kani. Ndakabva kuMalawi. Maiwe. Yowe. Ndakabva kuMalawi. Mai. Wandibaya. Mvura yako inopisa iyi shamwari. Mvura yako inondipisa. Inondibaya. Yowe. kuMalawi hakuna vakadzi here? Maiwe takawirirana ndefana kubhadharwa ndinobhadharwa. Aiwa ndina kuripoka. Aiwa zvandakashanda ka. Ndakavashandira vanhu vakaitawo mari. Saka todowoka umwe mukadzi kapa pari kuramba kapa nezvakuri kuita. Aiwa achitsvaga kumwe. Apa uchagara apa.
hatushandi chero madzita hatushandi. Manje achatoona basa ndori kukodzesa kunga wane basa chakaura wanya wakaura basa rakushandisa ndakatotarisira kuti ndichapuwa mukadzi sezvino zvanetsa kungodirwa mvura zuva nezuva. Haiwa ini mukadzi ndondo muwanira mberi ndaipo handichati ndakatokunyangira zvimwe zvikadzi imomu wani zvikadzi zvacho zvakakura ini ndotozokurara toindani handichatomiri pano ini handichamiri ndoita ini ndoita damvura yakurwadza iri kana ndibamvura pasina mukadzi hatiti kana ini nditakapuwa mukadzi ndodigwa mvura kuti ipapa mukadzi ndikati kuda pamwe wati ndisarudze panapa ndibone chakangotsukira zvakabora ndiite zvangu uripanina njagarini pana njagari zvamaziro kwazo ndatomusunungura chimusiya zvachose ndatomusunungura zvachose Chimusiya zvachose ndichabati futi ndogara sei ndisina mukadzi zvinoiteri varume kugara usina mukadzi zvinoiteri varume hazvigoni unonomwana kwaunoenda ikoko mberi kwendotoita mberi kwendoti ndotondowana umwe wakatona zvaunoda noti matembe yavo nangwedu nachatori diri ugara chingoti pemvura nachadini ndoenda bye ndakuinde auya papatsiko